Takuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Takukutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba, muchikomenda zvakare. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeBEATRICE kuJoyce Mine kwatati aiwa rikati mbononzwawo nyaya yatiri kuona iri kutenderera pamasocial media platforms akasiyana siyana yemwana akaputikirwa NeBattery kuzosvika Maziso ese achinziwo akabviswa. Saka tati aiwa rikati tsvage mai vacho tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika pamwana. Maziso zviro kwazvo akabviswa ese here kana kuti panewo rimwe chete rakaita zviri nani kubva paaputikirwa nemagetsi aya kana kuti NeBattery iri. Mama makadi zvenyu? Ndiripo kuri sei kuBEATRICE? kuBEATRICE kuri nanako mbichana. kuBEATRICE ndavona dambudziko netsaona remwana akakuvara. Tatonzwa kuti mwana asangana nedambudziko ramuwira. Tichitarisa imi mama, mwana uyu ndiye kutanga here, ndiye chipiri here, uye mune mhuri yakakura sei? Mwana uyu ndiwe chi7. Saka pazvakaitika musi weSandi ma4 ndakatogara nditi ndapedza kudya ndati arege ndimbogara zvangu ndiri pamumvuri. Mwana akabvawo sameko akabvawo ndakazongonzwa kuti bhum, ndichivhunduka ndichimhanya paari ndichinomusumudza ndichiona toputika ziso kwakutanga kutochema vediwe ndodezveta mwana wangu achiuya tanzwa ngepfuti kunge bhomba. Saka zoti chii ndopakazoti ndakuwara neBattery. Ndokutaura akazoita ndakuwara mama, ndida kuona asi handisida kuona. Ndangochema vanhu vaungana vemuJoyce Mine vaungana vakawanda vakutoti vachindinyaradza. Ndikanyarara zvangu asi mwana wangu atochirema haachakwanisa kuona. Ndakutomubata mwana ndakapiwa naMwari nemasakadi akakwana. Ko ndakatadzeiko kuti mwana wangu asvike panguva yakadai. Chibva ndazongova netsitsi mbva ndipa transport ndobva vaita sei ndobva ndisvika paBEATRICE. Ndasvika paBEATRICE vakati ambulenzi ikati haitina chifiyo. Mukomana anga aripo mva abuditsawo $30 mva andipa mva aita fiyo yake neambulenzi pochitupatira achizengeza 4. Chisvikawo zengeza 4 zvikanzi hatina dhokota weMaziso asi tangokwanisa kungosona mwana wenyu padiwa mushonga pakudiwa mapiritsi ekunyaradza ekubaya kuti tibaye mwana jekiseni anyarare akafenda. Ndikati ina handina. Mwana akarara pungwa asina kubatsirwa ziso rake kusvika pakazokwana kuma6 ndo pandakaona mubaba vaiwira nasisi wangu panext door ndo vakatozotitakura isusu kuti tuye kuparire nyatwa kuna sekuru Kaguvi. Ndo panitori izvozvi nemwana. Saka pandakasvika paya vaiti kudiwa 260 yekuti mwana uno kubviswa ziso because ranga ratoparara. Mishini ikamutarisa ikati rimwe racho rechi2 rakatsemuka asi pawaiti kwete pamboni paita tsanga. Saka mari iyoyo ida kuti idiwe mwana waone kurapiswa mwana plus uchida mushonga plus mubhedha. Saka inini ndakabva ndaudzawo hama yangu inonzi Gari kuti ndo zviri kuno. Saka Gari akabva nditsvagirawo ivo vandiri kutaurira veZBC kuti vanzwe dambudziko rangu handina anondichengeta ndokugara pamapurazi handishande ndoita zvotodedzwawo. Baba vangu pavakafa kundisira ipapo paJoyce Mine ndo pandigere izvo ndokusvika mwana wangu azokuwara tizouya kuparire nyatwa ndizvo magara takaita nevana vangu. Ndabva mama muchiti handina pekubata. Baba vevana vari kupi? Baba vevana vakaenda kare kare asi ndakazonzwa inzi vakaparara. Nemusha kwavo kure vangu vari kuBeach. Saka pandakazomboenda ikoko handawo ndakamboona ngoti hama dzacho dzakati dzimwe ndakasvika dzapera kufa. Akakwanisa kuti kuonai motaura zvakaitika mokwanisa kubatsikana navo nogona kubatsira kana kupai madhona kana vanzwawo mataura nenge muchiita imimi nekubatikana kwakaita kwemwana. Ndikati aiwa ndotendera nazvo kana mavaona vanondibata nhamba dzangu ndeidzi handisi paWhatsApp asi ndiri ndiri kushandisa bhadhi pakambudzi kandinako. Saka iko zvino vamwe vana vasara nani? Vana izvi vasara vega. Umwe musikana ari form 1 umwe musikana ari form 3 vari vega izvozvi. Umwe mukomana wariko kumba izvizvi vanoita zvemari ichoricho izvozvo semunhu asaendawo chikoro angoitawo kunzi uya nhasi muise irrigation nhasi uya muti dyarire mbeu. Ndozvavanhu rameya tiri kuita tipa Joyce Mine ipapo.
ndazoti pane form 1 form 3 vari kutoenda zvawo kuchikoro vakushandiswa pane bhimu inonzi chiko iyi yeaids councillor kuvanasikana ndo ikuvapinza chikoro ndikuvapinza chikoro ndo vatoriko izvozvi kumba kuna Loveness naLavenda naEnoch ndo variko kumba izvozvi nechizukuru changu chinonzi Kelvin Tsoka. Saka kuno kumakangoya nemukomana uyu ngoya nemukomana chete ndo ndakaya naye kuchipatara. ndanzwa mama muchiti pamuri kurara mukutobhadhara mari futi kuti murare pachipatara dziri kunzi ndedze kuti mimi muwane penyu pekurara here muchapedza nguva yese muine mwana muchibhadhara $6 here kana kuti ndakangodzwa mumwe wangu nezuro vachiti izvoni inini ndikubhadhara bhedhi nekuti mwana anenge achibhadhara yake ini ndibhadhara yangu ini hango hasati vanduzi ndakangonzwa nevamwe ini hasa ndaudzwa izvozvo zvangu vakangonditi mwana achipinda anobhadhara $6 paday zvangu ini hanazokwanisa saka mwamva azonditi kana maakubuda munotaura kuti mwana anga achigara ega because me muri kumusoro ivo vanenge vari pazasi ndokutaura kwavakaita nekuti ndo mamira zvakaita ndikati auraiti maitawo basa kana mandiudza muchidaro kuti handira kwandoiwana. Asi iko zvino mukomana atanga ake kuwana mishonga kana kuti atanga ake kurapwa here nana chiremba? Akatorapwa akatobviswa ziso chakudiwa nekusonwa chakudiwa mubhiriro kana musuwo kubuda nekuwana mushonga ndo zviri kudiwa chete. Saka vari kuti rimwe ziso iri risina kubviswa richadii? Vakuti tichaona zvepadhuze asi achagara nemagirasi. Ndizvavakataura chiremba kuti izvi tiri kumutiita mushonga ichenga ifanira iripo achishandisiwa tichiona kuti tine chikoro chachamupa kuti chamutiita tisatoona kuti akunyatsoone kana zvaramba anenge akungopfekawo magirazi. Tinoziva ka vamwe vanobva vati mwana akabviswa maziso kana munhu mukuru akabviswa ziso hazviiti kuti pasare pakadaro tinozoisa rembudzi kana remombe. Ichokwadi here ichocho kana madhokotera woko vakati chii? Ichokwadi but inini mari yekuti ndiwane yekuisa rimwe ziso ndikumboshaya iye yekuti abviswa apa ndozowana kutenga rimwe ndangoti ini kana mamubvisa munongogadzirawo zvekuti rirambe rakadi risipo ribviswe rirambe rakangonamwa. Zvondakaita. Saka vanotokupai hedu maoptions ekuti sarudzai zvamunozoda kuti pave pakaita here kana kuti? Aiwa vanopa maoption asi kuti vamwewo vangu vaiti uko muchipatara imomo saka mukakwanisa kuona mari hamukwanisi here kuti mutengere mwana ziso cherembudzi. Ndikati handina mukwanise kuona mari yacho ndichitadza kuwana iye operation kuti abviswe ziso rake ndozowana yeziso zvavanenge vangoita madhokota ndizvozvo zvikanzi vamwe vanisa imbudzi vanga vangotaura kuti takagara pepai madhokota abuda vakati saka izvezvi zvekuti inini vachitora mwambuya vangu akambobviswa ziso akaswa nembudzi so mwamva kuti azvoda mari pane mari zvinogona kugadziriswa. Saka ini ndikati aiwa zvaanenge aitwa ndizvozvo handizvishowo because ziso rakaputika icho vakatoribvisa ndichitoona musuno vakaribvisa dzakapinda mandi chipiri kuseni kuma9 ndopa ndakaongoona madhokota auya mvua vatoti varadzike iriyo tuyouya mvua vatogadziswa nzi iti dai pakubviswa vanenge vakakaisa tambo tswainiso saka vakaita dzokudai mvua vatovhura mvua ribvisa ndobva vatoisa mushonga wekunama kuti rivhare saka mushonga yacho ndowauda kutopera kuti risamurwadzi. Saka zuva rekuti achabuda riini havasati vakuudzai? Havasati vazisa noti vamwewo vakadischargewo inini ndakapindawo mandi saka madhokota kureva kuti nhasi namangwana vanenge vasingauyi tienda kutonzwawo mandi chipiri ini handitombobvunzawo neinda kuti mwana abatsirwe ndozonzwa ivo ndivachaziva kuti mwana zvaapa stage yakati ndivachandiudza kuti izvi zvigadzire muende kupi muende kumba kana takuda mari yakati ipapo. Saka mama tozoti muchipatara munosangana nehama dzakasiyana-siyana dzinenge dzauyawo kupi kuzobatsirwawo zvichida matambudziko evana emaziso nekuti vemaziso handivaniswa kusaidwawo vega.
ma-advices kana kuti mashoko ekurudziro amunenge muchipanana imomo semadzimai makatarisana nevana vanenge vachitambudzika nematambudziko vanenge vasangana nawo semwana wenyu makutaura kuti akatoputikirwa maziso izvo akatobviswa rimwe ziso tozoti munenge mabatikana nguva idzodzo asi sekutaura kwamunenge muchiita muchionawo maproblems anenge achiuya nevamwe mune mashoko emakurudziro amunenge muchipanana imomo munenge muchitaura kuti chii semadzimai sama rimwe zure totaura kuti vana vasabate zvakaipa nezvi zvitabereka mwana akanaka izvi zvakusaka niye musikanzwa vamwe vakati aiwa usi musikanzwa zvinhu zvagara zvida kutongoitikawo vamwe kana vadambudzika rese vachiti amadi maenda social fair kuita kuti kana makubuda moshandisa social fair mubatsirwa nehurumende ndikati ina handikuzive vamwe vakati unobatsirwa nemadhona kune madhona vari kuti vamwe ariko vanobatsira vamwe kati zvino uri kunoku ungamuonere dhona wacho hauzive nezvemadhona zvikufamba sei saka ndakazofarawo nezuro muchitifonerawo muchiti izvoni mapuhwa namba dzangu muri vezv ndafara kuti mwari akanaka wandikunamata mupenyu ndatowanirwa nyasha dzokuti nditaure hama neshamwari dzinokwanisa kuisa ruoko rwavo pamwana wangu akwanise kubatsirika nawo aiwa nditenda mwari ndikatonamata nezvazvo kuti mwari rambai makadaro pamandisungisa ipapo mwana wangu akomborerwewo kauya vachandibatsirawo neruzivo rwavo rwavanenge vanarwo irwovo mwana wangu akona kurarama agona kurapwa agona kuwana mishonga yake yese yemaziso ndatofarawo nazvo chaizvo chipendera rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nedambudziko remwana rwakamira sei zvichida sekutaura kwamaita kuti muda kubatsirwa nezvakawanda pamwana sinzi mati ndimi baba ndimamai zvakare rubatsiro rwamuri kuda imimi muda rubatsiro rwakaita sei rubatsiro rwandikuda ndirikuti mwana wangu izvezvi ane 12 years kukura kwake kwaachaita apa nezo rimwe chete kana achikwanisa kuona naarikwanisa kuona woenda kuchikoro ashanda akadaro andika ndibatsirawo ruzhinji akakurawo anokwanisa kuzvishandirawo nemararamiro anenge ari seji anenge ari upenyu hwake pamwe ndikona kutorwa naMwari ndofa izvo ndichiri kumuona nditi kana aega dzimwe hama neshamwari hadzokwanisa kumuherepa zvakanaka asi kana aitawo hurumende amubatsirawo kumadhona yayo kuti angoenda kuchikoro achiitawo zveizvoitawo mutv ari pari pakona so patv anenge achikwanisawo nemasaini kana kuti achiitawo basa rekuti kana achikwanisawo riri padhuze semaona anenge aita padhuze wopuwa basa rinenge riri nani noenda nemaonero ake temaziso wogona kuzvishandirawo wogona kurarama zvakanaka ndorishuviro yangu iri pamwoyo pangu kana kuchikoro akaendawo achikunyurawo pashoma akagona kugonawo anoendawo chikoro chinoenda nekugona kwaakaita ndo shuviro yangu inini mwoyo mangu kuti mwana wangu zvaane 12 years mudiki dai aitirwa nyasha agona kubatsirwa agona kuenda kuchikoro kana kuti agona kuita chikoro cheche chekuti agona kuzvishandira nekurarama kwake ararame zvakanaka semunhu angoitawo extend rufu harikokerwa asi rinongouya saizvozvozvo ndo chishuro chiri pamwoyo pangu mwana wangu pamari madischargwa ko mari dzese dzamanga muchitaura idzi kuti dzinogona kuzodiwa musi watinobuda ndatofarawo pandakanzwa muchindifonera ungata pavati vachauya vachanditaurirawo maziyo avo vachaita nekukurukura kana ndichaita inini vachapemhawo mupemero wavanoita ivo vachagona kundibatsirawo nekubuda kwachiita mwana muchipatara kana zvichienderera mberi ivo vachandipawo mamadhona achagona achindibatsirawo nekuti izvo kundimusiye kutoireti ndindakamubata kuti adye haakwanise kudya aitsvanzvadzira dai ndotora chikafu ndichimupaka saka tori dambudziko hombe zvakanyanyisa randinaro saka ndatoda munhu anotori kwanisa kundibatsirawo kana wamadhona acheye akwanisa kundibatsirawo kubva pane chikafuwo nini ndikaonawo mukanawo ndombomusiyawo kana vanzodza dziripo ndomboendawo kumaricho asi nei ndobatsika kuti mwana wandasiyawo yakayo pamwe achagona kudhumira wokwara futi saka ndingaida kuti ndigare ndiinaye pamwe padhuze panenge ndinaye kana kubasa kana ndaenda kumachekoko ndomubata ndandirwoko ndonogara pakanaka ndichishanda ndichidzoka ndichidongora mwana wangu ndo pane shuvire yangu ipapo tinotenda mama nekutiudzawo
maziviro enyu pamusoro penyaya kuti zvinhu zvedu zvakamboitika sei, uyewo tine chivimbo chekuti sekutaura kwamaita mukati aiwa ndakutongotarisirawo kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti ndibatsireiwo, ndini baba, ndina amai, mwana awirwa nedambudziko, handisina mari yekuti ndikwanise kumubhadharira, even ndikanzi ndabuda nhasi handikwanise kuwana mari yekuzobhadhara pachipatara chine mwana kuti ramangwana rake handizive kuti richange rakamira sei. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara navo pano and my Elliot all the way from BEATRICE vari kuti aiwa ndakawirwawo nedambudziko nemusi weSunday, svondo rapera mwana akaputikirwa NeBattery zvekutozosvika pakuti iko zvino ari kuparire nyatwa uko kwaari kurapwa. Nezuro chaiye akabviswa rimwe ziso akasara neziso rimwe chete. Mwana wati kutaura nezvake ane 12 years. Vari kuti iye iko zvino chatakutoona ndechekuti madhokta ari kuti padambudziko rakawira mwana achange achiona neziso rimwe chete iroro, asi achiona zvinhu zviri kure akufanira kutanga kuti apfeke maglass. Kune vanoda kubatsirana namai Elliot, nhamba dzamai Elliot ndo dziri kubuda pazasi apo. Vari kuti ivo ndibatsireiwo, ndina amai, ndini baba vevana handizive kwavakaenda. Pandakazoitawo tsvagiridzo mukusiyana kwatakaita kuti vakaenda kupi, ndakanzwa zvichinzi vakatisiya. Hero basa ngatibatsirane mhuri yeZimbabwe, tozoti kana mumwe wedu awirwa nedambudziko rawira tese semhuri yeZimbabwe. Tiri pano paZim News Beat TV tichiti chisarai.